Pamusoro ndani, pamusoro mambo. Ndaona nyaya yakamhangara namei Muganhiri achimhangarira murume wake Douglas Maonera. Iri nhau yekutadza kunzwanana mukati mewanano yavo. Tichakumbirawo Mary Muganhiri simudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandiri kutaura mumashure. Ini Mary Muganhiri. Ini Mary Muganhiri. Tinopika pamberi pedare. Tinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisei ruoko pasi. Tokumbirawo Douglas Maonera simudzai ruoko rwerudyi mutedzera zvandava kutaura. Ini Douglas Maonera. Ndini Douglas Maonera. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chokwadi pamberi paMwari wangu namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisei ruoko pasi. Zvakumbiro Mary Muganhiri uzivise dare muchidimbu wakagara izu rakasunukira. Chii chaita kuti umhangarire murume wako Douglas Maonera? Pamusoro idare chaita kuti ndimhangarire murume wangu Douglas ndekuti kubva tichigara kumba chakaitika ndechekuti iye akangoti inzwi rikuhura. Handiti ndiri kuhura. Zvakamboitika last year. Mwana wacho wandinaye kucheche anga achine 7 months. Ndibva ndamboenda kumapurisa. Ndakatanga ndaudza hama dzacho, hama dzedu dzakati aiwa isi hatikwanisi kumutonga atongeke panapa. Saka vakanditi endai zviri kumapurisa. Saka ndakaenda kumapurisa kuchimudhuri. Mapurisa akamuchedzera Douglas Maonera tikaiswa pamwe chete. Ndibva ndaitwa counseling. Ndibva watende kunogara zvakanaka. Takadzokera kumba. Aiwa takanogara zvakanaka. Last year this year akatanga kuti zvanzi mwana uyu haasi wangu mwana. Aiwa uri kuhura panapa. Ndikati kuti ndiri kuhura seiko? Mune proof here kuti ndiri kuhura mabata chiko. Douglas aibuda achienda kana kubasa. Odzoka kumba dzimongwa kuma3. Dzimongwa kuma rufu. Aienda kunonokera vana ndaikona apinda mumba akabvira ndiona nechikoro. Tichidaro ndobva ndati nai baba mwana vachitiwo ndinoti ndiwane chekuti ndiite pamba panapa chekuti ndione kurara musi womuri. Ndobva wanditi uda kuti kuvakire idanga rekuti mupuye mama brain. Saka amai baba Douglas wangu ayakumba kuzona mwana yake achiri mucheche. Ndipo wakasvika wakati vachida kuvakadanga vakati ndira kuda kuvakira kure here kuenda kure. Kana riri danga rokuisa ichi padhuze. Chokwadi rakavakwa asi handida kuona riri danga ndakaona yapera irimo. Ndikati baba mwana ndo mama tinoisraeri ukuzvanzi ekatiwenchirasa vavengi kuti vavika vanozvoziva kuti mure huku chichi rapera. Ndakabva ndaramidza kuza huku zvanzi ndakuda kuisa malocha. Ndakaona paya munhu akanzisa imba mapa apinda mumba memwe. Tagara kati baba mwana ndorarama sei handino chekuti ndinobata. Sekuti vakaita kubasa mari yavo havandipi kana $10 pamwedzi wese. Ndikati ndachikumbira kuti denga ona chekuti ndinoita sei ndinowanawo changu chekuita. Ndikataurirana ndobva watenga mabhegi esimendi maviri. Ndobva wakanya zvidhina. Wakanya zvidhina zvinenge zvakaita 300. Ndikati baba mwana toita sei? Vakati imi mune mari yenyu mukando wedzera zvidhina zviri kuvakira idanga. Ndakawedzera zvidhina zvasvika 900. Zvazvidhina 900. Ndobva ndati baba mwana zvidhina zva900 zvinokwana here? Vakati 900 zvinokwana danga. Ndikati ndokumbirawo kabva mune muri free ndiri kuenda kubasa. Mundivakiro danga musiyangirisa tideza izvo ndobva ndavataurira. Zvikanzi handisi kuita izvozvo zvekuvaka patanga asati kuvaka patanga. Ndobva ndikati asinzi ndine mari yangu. Ndobva ndatsvagawo munhu pana vanhu vakagara vachiuya pamba vachivaka. Ndasekuru wawanika shedzi. Ndikati sekuru ndafona. Ndikumbira kuti ndivakiro chidanga ndiso huda chiya ndorarama sei. Ndobva ndafonera sekuru ndobva waya panza. Asekuru ndobva wakadanga zvokwadi. Vakadanga ava ipapo takatanga kunetsana. Vachitara panyaya yemwana yetazinda kuma-DNA. Taenda kuma-DNA paya. Ma-DNA mazvipa asati abuda. Ava vakabva vabuda mumba. Ndokutanga kubika chikafu chavo vega. Vaidya chikafu vega. Vaiti vakatenga lofu rechingwa. Vanouya vogara patebhuru. Vobudisa kana jemu ravo kana maavho kana dovi mubhegi. Vobika tii vozora chingwa chavo vodya vega. Ndikati baba mwana ko takamira mari zauti tadi kungofana kugara magara anga achiita takamira mari zauti kubuda kwavo kana abuda tozoona kuti ngezvipi. Ko mwana akabuda ari wenyu muchaita sei? Vakati mwana haasi wangu hure mwana haasi wangu. Ndikati mwana akabuda ndikuziva kuti mwana haana zvandikaita asi mwana akabuda ari wenyu. Imi chandiripo mombe ndikudawo mombe nekuti mandibvira kure zvanyanya. Vakati ndokupa mombe yako. Ndikati alright. Taenda kuma-DNA ma-DNA akazononoka akazobuda. Tikadzanzora mari zauti. Mari zauti akabuda achiti mwana ndiwawo. Mari zauti ndinawo. Ati mwana ndiwawo. Ndobva iye wakafonera atete wangu akati atete uyai kuno. Atete wauya kumba. Ndobva wati atete ndikukumbira rege zvino zvandikaita. Ndakatadzira muzukuru ida imbombira nditi mwana haasi wangu mwana abuda achinzi ndiwangu. Saka ndoda kuti ndikumbire kuti ndinzwe kuti muda kuhuripowa kuita sei kuti kuribe kutadza kwatikaita. Atete wakabva wati ini handisi ndinokatadzira muzukuru wakatadzira mukadzi wako arapo. Ndikatinzwa kuti anoti chii mukadzi wako.
Insati tambotaura akabva takamuchema. Zvikanzi anchada mukadzi ndokusimuka netenziki ndokuisa pamberi pangu zvikanzi mukadzi atichada. Asi vakabvunza vakati ko chauri kuti mukadzi auchada chiyo kusanya madhieni matatu akuda chimwana ndwako si kuti mukadzi auchada mhakai. Zvikanzi andichada mukadzi osakamuchema ndokubuda zvikanzi ndakona kusungirira. Vadaro atete vakazoti vanhu vaida kuti vatigadzirise vanhu vakabva vadzokera atete vakadzokera kumba kwavo kati tazvitadza. Tagara papa tangosiwa takadaro tichigara pamba pai. Avabva vazopindawo mumba ivo vachigarawo vegani. Takazida kumaintenance ndaenda kumaintenance kuya. Avakabva kubudisa zvinhu zvavo zvese mubhedroom sendobhoisa musipera akugara musipera. Ini ndakawanikwa ndine mwana wangu anga ine 3 years. Avanga ane mwana anga ine 4 years. Neanga ine 7 years. Takachengeta vana vedu pamwe chete. Anga ane 7 years uya akasvika mukurora akaenda kuchikora akanyora ari mukadzi. Umwe wacho ari form 4 years. Wangu yandu vasema kuti mwana uyu handirespect chichi kudi asi zvakaita kuti anjenda kugarden tese. Kagara makebhi watenga makebhi 1600. Patenda kugarden inini naivo nemwana wavo newangu. Ivo vaigadzira kudyara ini ndadyara makebhi waisara 1600. Tapedza kudyara iva kuenda kubasa indi kusakura nevanhu. Tikushanda kugarden tikushanda. Ndakazonwa muda kuti iwo handira kuona nemwana wako mugarden vakuenda nemwana wavo vari tu. Ndikati ndakangoti Mwari ndibatsirei kuti ko chii chikuitika nekuti makebhi amashanda ako kwati. Ndakunga achada kuoneka iko kune beans. Ndakaona kuti Mwari ndibatsirei ndakarega kuenda kugarden ko. Kusvika beans riye varitema beans. Vakatema beans vakaenda rinyora vakasamusaga varisungira vakaisa pamusoro pemba. Mwana wavo akati mama beans ndandisa kumbosungira ndisere pamusoro pemba. Vakazorivhura beans riye rakaora rese. Ndobva varibhura varibhura pasi zvikanzi beans rakaora. Ndopa ndikati une mwana naye chakakosha chii kuti beans riore pano kuti tibikire vana vachidya. Ndakanyarara ndikati Mwari ndibatsire ndobva ndasiya zvakadaro. Saka tigara kudaro ivo vakabva vazoti ndabva kumaintenance. Ndobva vatiwo inini ndakugara nemwana wangu uyu wangu wakaoneka wana uripo. Imi chigara nevana venyu ndakugara nevana vangu vachidiko vari vega. Tiri kumba imomo. Saka zvakanaka iwe Douglas tipire tenzo nyaya yavari kutaura haisiriyo yatiri kuteedzera vanga vakazvitakura. Saka pandakati tikuenda kumadhiye ndakati toda kutesta nhumbu nemwana mumwe because mafambiro inini handichaona zvakanaka. Vane mushonga umwe wavakashandisa kubvisa nhumbu iyo. Takasvika kumba kune mushonga ndikati ko vakati nhumbu yangobva yegani handisi kuziva kuti chii chaitika. Ndikabva ndataurira atete kuti atete ndo nyaya iripo. Wati chengetai mushonga iwoyo ndiri kuya toiona uyu mushonga wacho. Ndo nyaya iri kusaka ndari kumadhiye ndakazoenda nemwana mucheche anga chichemwa. Asi taida kuti tinotesta nenhumbu nekuti pataisangana isusu taisangana takadzivirira. Ava vakazonditi ndine nhumbu. Ndo zvakazondishamisawo. Kudzivirira maidzirira kuti zviite sei? Taidzirira kuti vasabate pamuviri. Pataisangana kuti mwana achiri mudiki asi wanga vane imwe mimba. Mushonga wacho ndinawo atete nemaaudio chine andaitaura naatete ndinawo. Takabva pamiri. pamusoro idari. Zvakaitika zvokuti ava baba ava andabvira ndatara pamuviri. Asi ndakavati kubva musi waFebruary wese handisi kugeza nanhasi dumbu rangu ndikutoshaya kuti ndinotozvidai kuti kuenda kumasikana munditarisa asi wotsendi handisi kuteera. Kubvisa mimba handina asi kana ndaenda kunotitariswa handibvoni kwanisa kubvisa ndine mimba asi handisi kugeza ndine 5 months. Saka ndakati pamwe ndakazvitakura asi ndikabva mudumbu mangu hamuna kana saini kuti ndikutamba asi dumbu rangu rodzo ndakatoti kure asi mimba handisati ndakabvisa mimba. Mushonga wakutaura wakaona ava anga ari mashizha emuzhanje wechirungu ekuti ndiwavo vakatora pikicha andaiti ndakandachiti ndine ukwagwa kumeso vakati ndichitaura nevanhu bva titore mashizha emuhashanja wechirungu mokonya. Ndakatoti mwana womwe ari panze anga atoripo wangu ine akabva abonya bvaisa kuti gababvisamba ava vakatogara pamawindiri mangu. Saka vanitaimira ndibvapiinda pa ndibvatora foto reriya vakasendera vanhu kucheche vakasendera atete vakatondibvunza ndati mimba ndati handabviraita mimba asi ndakatovatara kuti handisi kuteera baba mwana sanzoti chii chikuitika kuti kuti vandibatsire vati ngande kuchipatara kunotaswa kuti chii havana ndokuti ndakamonzwa ndakunza ndakabvisa mimba ini nditode 5 months ndisiri kugeza ndachibaiwa ndipo asati iwe wakati sei wakati wakafungidzira kuti vakabvisa nhumbu pamuge tichigara tinototaurirana nerikini aitoti gonezoya ndikunzwa ndine imwe ndikati ndinogoita mimba sei stichiti nerikini stichisangana takadzivirira ndoda rikini waiongorora taitogara tese tichito nerisangana takadzivirira
zvidziro zvinotsemuka zvoshanda ayo kana zvatsemuka but takanga tati mimba yedu toda kuenda nayo kuma-DN ndo zviro zvekuzondirwadza kuti ko yakazobva sei mumbaonekwa muine chigaba chakadai chine mushonga atete ndikavataurira nyaya iyoyo. Nhumbu yakabva rini? Ungoti nditarise madheta achona aripo. Hazvisinei ndati nhumbu yakabva rini? Nhumbu mwedzi uno here, mwedzi wapera here chii? yade 2 months. Iwo wakaona kuti nhumbu iyi yabvayo pane zvawakaita here kuti uzive kuti nhumbu yako? Vakati ndaswera ndichingobuda ropa ndizive kuti asi mumba manga mane chigaba ichandaundaradza chine mushonga ichi atete ndikavataurira nyaya iyo vakati chengeta mushonga iwo tinouya. Havakazotora mushonga iwo vakabva vaurasa atete vasati vauya. saka munhu abva pamira unaamboenda kukiriniki kunoti zvionekwa kuti chii chiri kuita. Hatina kuenda. Pane mashoko ambotaurika mumashure ekunzi iwewo wakatanga kuti mukadzi ukuura. Ichokwadi here kana kuti inhema? Inhema. Inini pamimba idho pandakatanga kuti ndirikuda kuti kana mati mazvitakura kuda kuenda kuma-DN nemwana uyu tobva tanyatsoona kuti shoko rekutaura uchiti mwana uyu ari panze uyu uchiti hasi wangu. Ndakadaro. Wakadaro? Saka zvinorambika here kuti wakange wambotaura kuti mukadzi ukuura? Handina kumutaurira direct sekudaro. But kana munhu wazoenda kuti handei tiite DNA test zvoreva kuti pane kakusagutsikana kaonako? Ndakasi kugutsikana. Ma-DNA akaitwa? Akabuda achidii? Achiti mwana ndewangu. Saka iwewe maresults abuda achiti mwana ndewako wakafunga inazvo? Ndakavataurira supa ndakashedza atete kuti kati motitaurira kuti hameno ndoripo zvakaita sei sekukutadzira pandakakuitirai. Kozvekuzonzi wakazotanga kuchema ndobva waburitsa 10 yewa kuti ukupa mukadzi gupuro. Ichokwadi here ichi? Gupuro takatomupa musi wa8 June. Kana atete varipo nemukoma wangu. Wakamupa gupuro? Mushure mekunge ma-DNA test auya achiti mwana ndewako? Gupuro rakatambirwa? Ndakavapa gupuro. Ndati gupuro rakatambirwa here? Rakatambirwa. Naamai makapiwa gupuro? Hatina kutambira gupuro. Pavakatanga atete varipo vakatanga vaine tenziki. Atete vakati munhu kana achirambwa apuhwe mari isingatenge tenziki. Ndobva watora tenziki yavo. Pakazouya mukomo wavo wabva wachizomutisa dhola. Atete vakati dhola munhu haarambi kuti akadai so munorambirana kwamukamboenda kusibva kuti munodzokera ikoko. Saka vakabva vatora dhola ravo. Asi vakataura kuti havashandi. Dhola ravo vakatora. Nyau yambotaurika kunzi iwe mudzimai akatanga kuti ndivakirewo chinondoraramisa kuti ndiwane pandinowana mari. Ichokwadi here ichi? Takakanya zvidhina Ichokwadi. Chokwadi. Ndobva wavaka imba inobva waenderera imba inobva waisa matenancy? Takavaka kanya zvidhina tikati toda kuvaka ndikati imimi tengai chikafu chehuku mounganidza chikafu chehuku inini vakandogona ndozokuvakirai zumbu. Pindura mubvunzo wangu. Ndati imba yacho yamaiti muri kuvaka zumbu rekuti amai vagoisira huku ndo yamakazovaka ndipo maisa maloja? Aiwa hatina. Saka imba iyi iripo pamusha pako izvozvo? Ivo vakatsvaga. Pindura mubvunzo wangu. Ndati imba iyi iripo pamusha pako izvozvo? Irogarani? Ine mumwe munhu ari kugaramo. Munhu wekupi? Munhu ari kutorojawo. Saka ndabvunza kuti kudii apo ukapindura kuti chii? Pane munhu ari kugara mumba iyoyo. Ari kutoroja. Ndozvamamborapa kaizvi. Handina kunzwisisa. Pawakadedza tete iwo uchida kukumbira ruregerero, waikumbira ruregerero rwei? Rwekuti mwana haasi wangu asi nyaya yenhumbu yakabva ndiyo yataida kuti tionesana natete kuti toita sei. Kuti tete vane chavaigona kuona here avo?
chete vane chavaigona kuita. Ino ndiye ndisiri kubvutsikana naye nhumbi ndekuti ndaida kuti kuma-DNA tinoiona kuti ndeyangu here kana kuti ndeyani. Dai uri munhu akangwaraka wanzvimbi yabva hati waenda kuchipatara poitwa matesti kuchipatara ndochotaura kuti zveshe wakabva nhumbi here kana kuti kwete. Nyangwe nazvino testi inogona kungoitwa inotaura kuti pakabva nhumbi here kana kuti kwete. Kana zvigona kuitika zviri nani zviitiki. Nazvino vanogonotorwa ropa ukabatsirwa neveutano vanokuzivisai kuti moita sei. Vane nzira dzavanoita kuti vazive kuti pakabva nhumbi here kana kuti kwete. Kwete kuti mushandise zvokufungidzira zvamuri kuita izvo. Aizvo zvakanaka. Pane mashoko amuri kutaura imimi muchiti iwewe pawakaroora mudzimai uyo ane mwana wake. Anga ine mwana wake. Iwe wanga uine vana vako. Saka iwewe mudzimai wako wanga uinaye ari kupi? Takasiyana. Ari kupi ezvo? Ari kuSouth Africa. Wanga uine vana naye vangani? 2. Okay. Pambotaurika nawe kunzi iwewe uri kubika wega uine chikafu chako mubhegi uine maavha ako mubhegi ekuti unongochitora uchizorapa chingu. Ndezvekunyepa. Saka izvino zviri kugara papiwo? Ndiri kugara pamba ipapo. Asi muchigara dzimba dzakasiyana? Chaita kuti useme mukadzi wako nhasi chii? Nyaya yenhumbi ndiyo iri kundirwadza kuti nhumbi yakabva paine mushonga sei isina kunharini. Isina tanga tawirirana kuti tiri kuenda naye kuma-DNA. Apo wanga wakudzokorora DNA ichitike chipiri wamboita DNA yemwe yekutanga? Taida kuenda nadzo mwana weuyu nenhumbi taida kuti tiende pamwe chete ku-DNA. Ndo zvataida kuita. Wakaita DNA yekutanga ndobva wadedza tete uchida kukumbira regerero. Mira nhumbi yekutanga tete nhumbi mwana hasi wangu mukadzi uri kuhura. Mwana azvarwa hatite DNA yabuda ichiti mwana ndewako. Poitwa imwe nhumbu yauri kufungidzira wakuti ndoda kuti DNA panhumbi. Nhumbi yebva yabva. Handiti sikutaura kwako? Handiti? Ayo, tenge tiri kupesana zvishoma. Pavanga vazvitakura ndo patakabva tati nemwana uyu wavainaye mucheche uyu ngatibva tangonoita ma-DNA kamwe chete. Ndozvakaita DNA yenhumbi here kwazvo. Nhumbi maiitasira kuti yanga yapa mwedzi mingani? Inenge yanga yane 2.5. Ndoya waida kuita DNA? Waida kuita DNA yenhumbi ine 2 months? Yaiitwa kupi DNA? Hatizive kuti ikoko ndo wataida kuti tino. Iwe unoshanda unoitei muupenyu? Ndoita zvomboshanda mumayadhi. Une makore mangani? Ndine 50. Ma-DNA anikwa mari. Ikoko ndo kwataizononzwa kuti zvinofamba sei. Iweweka pataurika nyaya yemaintenance apo yakaitirwa kupi nyaya yemaintenance? Yakaitirwa kuMajesty Court panapa ndobva yatongo yatinzi chii? Andovapa 120 pamwedzi. Ndovapa 120 pamwedzi. Saka uri kuvapa? Saka uri kutoona zvakatokunakira izvozvo? No, hazvina kunaka zvazvo pati hapana zvatingaita. Asi tichienda mberi iwe pfungwa dzako ndedzekuti kudii? Tichienda mberi pari nhasi pfungwa dzako dziri kuti kudii? Aina ndichada mukadzi zangu. Chaita kuti utaura uchada mukadzi ndechii? Ndiri kunyanya kumushungurudza nekumutadzira nekuti makota andaenda achione mabasa angu mazhinji achinditori kuti arusi. Saka ndaona semunhu andiri kunyanya kutadzira zviri nani tingosiyana. Unoenda kuchechi? Ndoenda kuMasowe. Asi wakawana kamu sweet 16 kauda unotora? Mwoyo wangu wakasviba mambaya sekuti mukadzi kune zvandisi kutomboda kumuona padhuze pangu. Pfungwa dzako dzichiti kudii? Iyi ndo mhepo yabuda pamuri hakuzvitaurira ega. Mukadzi wokutanga akaenda nezvikonzero. Uyu futi zvikonzero. Kurota uri mungatsvaga mumwe kuti hamuchei zvikonzero. Apa tatarisa taona kuti semunhu hakunokura manje. Uda kuti uyanga aenda uyu uda kudii? Uda kuroora kuti mumwe? Ndichada. Mufira mugota. Asi makaroora here kuva pamba?
Makabvisa roora. Ndakabvisa Rusangwa here. Ndekupi kwawakanoroora? Kugunguwe kuChechi. Mai mukushungudzireko, muri kumushungurudzirireko murume wenyu? Ndotokumbira mungu wangu panye kuhura ina handitoziva kana chinonzihura ndafana kugara navo handabvisa kana chikomba kana chimwe chete. Ndati muri kumushungurudzirei murume wenyu? Handisi kana kutoziva kuti ndikumushungurudza sei mambo. Ko sei nhumbu yakabva? Takafuna kana nhumbu mambo wangu. Akutoti kana patakaenda kumadna takaenda ini akanditi ndigeze mwana wechi2 ana 5 years ndandamugezesa ndobva atiti kutakura vana avari 2. Tasvika kumadna vakasvika ndobva vati toda kutesta. Vakanzi muda kutesta vana vangani vakati vaviri mambo. Uyu mucheche uyu neane 5 years. Zviko zvakutira zvinhu zvitoshamisika oito zvinzwa panapa. Ndobva vati vana vari vaviri vanoda 370. Avakati mari 370 handinai, mari yandinai 150. Ndikanzi munogona kutesтерwa umwe chete, mozoya neumwe wacho. Ndobva watobuda vakatozoya neumwe wacho ndobva bata 150. Ndokasara balance $70. Patakadzokera vasvika kupedza 70. Zveminimba kutoshandisa kutozvinzwa kuruma zvinoda zvataurwa ikoko patikaenda. Iwe Douglas. Pfungwa dzako dzokunyatsoshanda imbozvikwenya musoro wako toni? Dziri kushanda. Kukwenya musoro wako. Dziri kushanda chaizvo. Chii chiri kuitika pauri iwewe? Chii chiri kuitika? Apata chiri kubhirira zviri right zvandiri. Taka Nerkin. Uyu kumba uko kwakavakwa Nerkin. Douglas. Marizasi asati abuda mai vakauya pano vachichema. Ndikakumbira nhamba dzenyu ndikakufonera. Handiti. Tikataura nini? Handiti vachiti mukowadze ngapamba ndikatongedza mai agare pamba handiti makaenda kumadna test timirira ika result. Result yanga yanonoka. Ndikatika dambudziko nderei? Ndingati mukadzi ane mafambiro akamboenda asina kuona mushi. Handiti. Saka ndikati saka DNA test ikabuda munobva magona kugarisana zvakanaka here mukanditi chii? Ndikati tinge tichiona kuti kana zviri right togona kugarisana. Ndobva watodedza tete after DNA test uchida kukumbira ruregerero? Ndizvo. Ndosaka ndakuti kwenya musoro wako uchiri kunzwa zvakanaka here iwewe? Iwewe dzokera mumba mune mukadzi. Dzokera mumba mune mukadzi. Zvokupenzi zvoda kuita izvikezvi. Zvese zvokuswera uchitsvagurudza izvikezvi. Handizivi kuti uri kuzvitsvagirei. Mambo zvakaoma kumba zumbu rakava ndakavasvika mumwe musi zumbu ravako. Usarambe uchingotsvaga tunyaya. Mira, iwewe ndiwe baba vemba handiti? Ndizvozvo. Ukataurirana nemudzimai wako muchiwirirana hanzi haundipe kana $10. Ndakakumbira kuti ndivakire zumbu kuti ndiwane pandinowanawo mari yekurarama. Handiti? Ndobva watanga kuvaka zumbu rekutanga, imba iye ndobva yataona kuti yachinja. Ndobva wati iwewe akubvunza kuti koindava makati muri kuvaka zumbu yaimba 1, ndobva wati kurasisa vavengi. Handiti? Shungu dzaamai dzekuti ndiwanewo chandinoita vakaramba vainadzo svikira vakanyazvidhina svika vavakisa zumbu. Handiti? Zumbu rikavakwa mukachengetwa huku mukabuda mazai imomo, mazai anobikirwa iwe baba, anobikirwa vana vako. Handiti? Chii chawako chawakudzai? Amai vanoita zvechimbatso vanombadzirisa vanhu mari idzodzo ine $300 ndaishanda manheru nemasikati ndiri gadi. $300 yandakashanda inini vakatora ndavapa $300. Ndavapa $300 ivo vakatora vakandidzosera $100. Imwe $200 haisati yadzoka asi vanoita chimbatso. Wati vakakutorera chii? Ndakavapa $300 pamari yandinosenza ini ndaita manheru nendiri gadi masikati nechisenza mumayadhi. Waivapa mari kuti vadii? Vakati pane munhu wavada kukwereresa anozodzosa yane interest. Akaziri hasi mudzimai wako here? Mudzimai wangu. Saka maikukweretesa mari nemudzimai wako? Ndakavapa vachiti vari kuita. Iwe Douglas, yodzokera mumba iwe. Dzokera kumukadzi wako. Aiwa kukanganisa ini. Aiwa hapana mhepo. Iwe kunze musha. Iwe Douglas dzokera mumba iwe. Hapana mhepo mambo. Ana kutora zvimhepo iyi. Ndatidzokera mumba kumukadzi wako. Zvichakwanisa mambo. Zvingatosarudza kuti zviri nani kutofa pane kuramba muchindidzosera pandiri kunekini.
pandiri kushungurudza munhu ina ndichada kushungurudza munhu. No, tati pane zvinhu tu panapa. Chekutanga endai kuchipatara munotesitwa pakabva nhumbira. Iwo wakaita pako handiti uchida kuona kuti mwana ndewako ndobva zvabuda zvichiti mwana ndewako. Nhasi kuno iwo wauya nenyaya yekuti ndiri kufungidzira kuti pakaitwa nhumbi ikabviswa. Ndoyandati endai kuchipatara munotesitwa akaone kuti zveshuwa nhumbi yakabva here. Yakabva handisi kufungidzira. Batika yezvoka wakakonwa pa-DNA test yekutanga. Saka apo panhumbi ukazokonwa kuti makambotesta here mamboita pregnant test mukaona vaine mimba vaine nhumbu. Vakazvitesta vega vakatenga. Mukatoona result. Vakataura kuti vanayo nhumbu. Pamusoro ipambo ende zvakaoma. Baba vandakatona baba vakabva mumba musi wa10 April. Ndipo vakabuda takagara vega baba. Indakasara ndigara nevana vangu ndega. Mwana yakura zvakati akabuda panze. Ari form 4 and 15 years. Abuda panze uye. Muchecho akukwanisa 2 years next month musi wa 1 July ndo musi wa 1. Saka ini ndakanotenga pregnant test ndega. Baba kubva 10 April vachikuda test kana 1 weight. Ndikasaka toma mukasei baba mwana. 10 April. May. 10 June. Za 3 months katatompinda mumwedzi wechina. Ndikatatenga ndega pregnant test ndakazvitest. Saka nhumbi yakaitika papi kabviswa papi. Imi mane mwedzi mitatu matone mazututiji almost 70-80 days musingagari mese. Tokunoteswa mangoro zvinake tokwenda kunoteswa to ndichokwati ndakabvisa mumba ndichokwati. Nayo iwe Douglas ngati nhumbi yakaitwa papi kabviswa papi. Inhumbi yemukadzi ausiri kugara naye yori kuti yo ndo yori kuti yakabviswa. Taigara tezi. Panokadzara kuti makabuda mumba 10 April ka. Aiwa ndangobuda 10 April. 10 April taigara tezi. Pavakazouya kumapurisa vakati vane protection order saka kuti ndichigara neRikini handichakwanisa. Ukangomutsiura protection order yakanga yaisirwei. Wati ndiri kuvashungurudza. Vangu vandidzinga papa vakati musi womande yapera iyo vakati nhasi ndakati handichabuda kana ndakakupa gukuru. Saka nhasi ndo last day handira kuona uri panapa ndikudzoka pabasa ndakuona uri panapa kwakuda upenyu ndirakuona usipo panapa. Protection order yakazotorwa musoro menge gukuru rapiwa. Aiwa iyo protection order aizvidzirira chete. Ende protection order yekutadzisa kupinda bedroom yedzimai wako. Wandinzwa? Ndati protection order yekutadzisa kumutsura. Chainorambidza ndechekuti utore shamhu chinomurova nekumupopotera. Ndozvainorambidza. Asi mudzimai wako haikurambidze kodzero dzako sababa. Haikurambidze. Protection order haina kana zvainorambidza iwe sababa, chainorambidza imhirizhonga chete. Musaedze kutora protection order muchiisa pasiripo. Mashoko ekutukana nekumbunyikidzana ekunzi itobva pano nhasi unochayachendukambika unopana pandokuuraya ndo akaisirwa protection order iwayo. Hauna kuisirwa protection order kutorerwa ubaba. Umoro hwako hunawo. Pane zvinhu tu zvandikutaura pano. Chekutanga endai kuchipatara kwamakombe munotaura nachiremba mutaura kuti ndoda kuti mudzimai wangu atesitwe kuti akamboita pamiri nepakabva mukati memwedzi mitatu yadarika. Muitwa test iyoyo. Chechipiri iwo unofanira kuripa mudzimai wako pakumuchoropodza neDNA test yamakaita panguva yadarika. Iwo unofanira kumuripa ipapo. Unomuripa nemombe mudzimai wako. Nemashoko iwayo ekumuti uri hure. Mushure mezvo wakuzoshaya kuti uhure hwacho hwawana papi. DNA test ndo wakanoibhadhara chibhadhara $200 handiti. Saka chimupa mombe yake yekuti sorry mudzimai wangu ndakakupuma uroyi hwausina. Then kana yenhumbu iyo ikanga yazowanikwa kuti yakanga ine nhumbu tochiona kuti zveshuwa kuti paive nenhumbu here kana kuti kwete. Asi kana pachinge pasina nhumbu iyoyo chenjera kuti uchauya uchinipa futi. Nhasi shoko randiri kukuudza ndiri kuti dzokera mumba kumudzimai wako. Muri kundiomesera mama. Ndakuomesera papa? Pakuti ndidzokere mumba mana handichakwanisi. Uda kuenda kupi kwa uda kuenda? Hapana. Iwe tibvirepo mhani. Uda kuita ngochani? Uda kuita ngochani? Asi wakajoina group rengochani? Handira. Saka dzokera mumba mukadzi wako. Kunosunungura kuti rambai zvine mukadzi. Dzokera kumukadzi wako. Kuti unodzokera rini kunze kumba kwako? Aya matest endai munoita kuchipatara. Kana paine zvakunetsai munonifonera ndokubatsira. Kumatesti tunoenda asi kudzokera handichadzokera.
Mambo atidzokera mumba. Isusu hatisi kuda kuchengeta mabhuru emashanga. Chichateerera panapa ndechekuti uchapinda mumba memumwe munhu wouya panapa wakakukuruswa futi watora mukadzi wemunhu. Handiti ndiri kutodzokera kumukadzi wako. Iwo uri kuti hausi kuda kuenda kupika uda kuenda. Dambudziko ndaneta mabasa angu izvozvo zvindakundikana handisina kwekuti ndinosenza. Padiki taunzi takabva pakoti musi wemari. Ndati ndipe ndimutsureni kana ukadzokera mumba mako kana paine zvaazoita zvimwe unoyapa naye kudare kwamambo. Iwe nhingiriki Mary. Mambo. Zivai kukosha kwakaita chinhu chinonzi imba. Handiti wakaita vamwe vana uri kune imwe imba. Nazoto waita imwe vana naDouglas. Wakuda kusara kuti uri shirikadzi. Chokwadi mambo ndikutoshaya kuti chicho. Iwo wakaita vana nemumwe mukadzi. Waita vamwe vana naMary. Wakuda kuti utumborume. Ivi pfungwa dzenyu ngadzishande mani michiko dzenyu. Makutonoemba yangu ndikushaya kuti mhosva yacho ndikutoishaira kuti mhosva yacho ndeipi. Ava vatadzi saka inini sekuona kwangu handirambe andichada kushungurudza munhu ndo zvandiri kukumbira. Aiwa pakati penyu hapana ari kushungurudza mumwe munhu. Pane padiki pamuri kurasika chete. Padiki ndikangonetsa vanzi ndokudzosere futi kumapurisa. Saka padiki ndikanetsa vanzi ndokudzosera mapurisa. Chimbondifaiwo mukana wacho inini alright. Mwana wake iye mwana wake mumwe wandikachengeta wacho neakura iye haabvume kutumwa nenini. Anotanga anoti konfema kuna hama yekuti zvinoita here kuti ndiite zvataurwa nababa. Saka handina kodzero. Iwe Douglas, iwewe une vakomana vanina? Kupi kumusha menyu momo madembetembe? Kwamaonera. Vari kutonakidzwa kuti ndime vane shope pamubhereche nani? Vanhu vane zita huru kugombe kudaro vanoita zvinhu zvakapusa kudaro. Haunyari? Hautonyari kuda kuita tumborume ipapo. 50 years wanoita tumborume. Zvamanikidza mama. Iwe rega ndikudze zvandiri kukutaurira izvi. Kuva zviri nani kuwanika uri pasi peimba yako. Kana paine chinokuwanaka ngachikuwane urimo mumba mako. Uri kukura uri kuchembera iwe. Simba riri kupera iwe. Mhanya kwese kwamuri kuita nhasi kuchaperawo. Kana kwazopera uchadii? Wawanikwa une 65 years tumborume. Uchizviwachira uchizvibikira. Uchitora maavhom bag kuti ubike tii. Hakuna zvakambodaro. Ndatidzokera mumba. Ndozvandikutokudza. Enda munoita test yandataura kuchipatara. Mombe unomupa rini mombe? Ndotombotsvaga iko nezvandina chandinacho. Ndosaka ndati rini ana mumuti. Enda kuti mupe izvozvo. Yeneyo wakaitsvagwa kaiwana. Kupera kwemwedzi 3 ndogona kutsvaga. 3 hai yakawandisa. Iko nezvandina nguva yese iya handina kana chandiri kumbeta. Ndiri kungoya makoti ndine makoti 4 ndinenge ndichifanira kunge Mary, chinhu chekutanga number 1 handisi kuda kunzwa imwe koti pakati penyu. Notenda mambo. Ndo chekutanga. Chechi2 iwo ndikupa 1 month uri pemombe yake. Mushure me1 month yacho modzoka mune results pregnancy test yekuchipatara kwamakumbe. 1 month mandoomesera pambiko ndozvatina basa ndikutotanga kutotsvaga basi mabasa angu akatovhiringika nenyama. But ndati modzoka after mwedzi mune results ekutestwa nhumbu yakabva epamakumbe apa. Ndomuya nawo pano. Results iwayo mushure memwedzi ndakupa mwedzi. Kuchipatara pambodhura kumakumba. Zvichida kutotesta test yepamwe $10. Kana imi zvinokubatsirai kuti ndingofungira munhu pese zviri kuramba. Munotaka umachia. Ndipe date the next ukajamba one for the next one. Nenge ya 12 July. Tosangana nazo 12 July ndiludzira results eku. Aiwa ndati jamba 26 July. Tosangana nazo 26 July mine results ekuchipatara. Tinotenda. Uchindudzwa kuti wadzokera mumba. Kudzokera ndidzokere mamba ndiri kunyepera. Zvakanaka ngasanganiswa 26 July. Mombe. Mombe ndotombokumbirawo mambo. Iko ndezvandisina mabasa ndakaruza mabasa angu andichiita. Ndakutombokumbirawo kana mwedzi 3. Ndombotsvagawo mabasa ekuita. Apa ndoda kubhadhara maintenance. Mary. Iko dzorai muromoka muchitaurira nemurume wako zvakanaka.
pakati penyu yapo dambudziko riri papa hapana kana ndiri kuona Hapana nyaya yakambo. kana chamuri kumbovavana ipapa unoshaya kuti chii papapo kumbotadza kungotaurira nekupindurana kuri pakati penyama chokwadi mambo wangu kutaura chokwadi chakaitira kuti ini ndizodaro ndakaperwa ndine vana mbasi munhu akubika chikafu chake ega achidya ega iye angati taifana kupira maresults kuti abude tichigara zvakanaka magara anga tichiita asi ivo vanhu vakatanga vakubika chikafu chavo vega indikati saka ini kutozoti mwana ndiwake handikana kuhura saka ini ndoitawo sei ndorarama sei ndikati oregai ndichitsvage kuti ndibatsirwe kuti achengete vana nekuti aidya chikafu ega ipapa vana vakutaura vana vakutaura akapedza form 4 ndotoenda kutochema kusvika kuti vana vaende kubhimu havabhadhiri kana mari yemaschool fees iye ari form 4 akutonyana nebhimu wangu vari kutaura ibhimu mambo wangu baba havabhadhiri kana mari yemaschool fees vana vakutorarama nekubhadhira nebhimu iyo vari vapei wake mwana anoenda kuprivate school mwana wake ndinobhadhara mari yacho nini anoenda kuprivate school vangu anoenda kuwasipiri avenoti kuprivate school unobhadharwa nebhimu here avenoti kuprivate school unobhadharwa nebhimu here pane chii chakaipa kumba mando chamunganyatsodudza imimi seona kwe chakaipa panenge pasina asi mukadzi akatadzawo kuteerera murume sematsananguro azvinenge zvichiti akaita unhu hwekudaro kuti obva ita stabone yekuti anenge achitemba kuti ndinomhanya kumapurisa murume anosvika pakuora mwana zvakafana ipapa nyaya yekutaurwa yemwana kunzi ana ibhimu wavo wachona kuchengetwa atoenda kukoreji nokuti dai nhasi munzi dai muchiteera dzimba muchiuya muchiona zvimwe zvachona munotona hakuna mwana anobhadharwa nebhimu wavo wacho ari kuchengetwa yari kumwana atoenda kukoreji saka zvimwe zvachona zvinotirwadzei saka munhu anosvika pakuora mwana saka zvimwe zvinhu munhu anosvika pakuora munhu makoti atauya awanda vachikoramba vachishedza vanenge vachikuva ndiri kushungurudzwa ipapo dai maratidzwa bhuku rezvimbadzo mari iyoyo inenge ichibhadharwa nevanhu yemari etiyo ivo ndo vaitora mari vachitopa vanhu vachibadzirisa vanhu vachidzokakunyepa mabona atoripo padzepambo tikataura somana baba vanoziva gadzisai hunhu hwenyu muvake imba osi dzimba dzomuri kudziputsa mega idzi kumboko vanhu vanobhadhara mari 150 but ndo vanotambira mari iyoyo inoenda kuzvimbadzo kumba maino hamuna midziyo yandikatengawo ndasiyana nemukadzi ndo irimo mubhedha zvese vakaona ndinazvo kudhara chavainacho mapoto chete makichen unit neodromu ndakavhatengerawo but hapana kana chaiya kugara chaiyo asi munhu anoita chimbadzo 150 mwedzi wega wega inini ndonzi ndochibhadhara 50 imwe mari ndiri kushungurudza munhu saka ndonoona kuti kutofa kunenge kutori nani hapana zvandikati imbomirai zvokuenda kumatare izvi mary ndatimira zvokumhanyisana nemurume kumatare izvi hama dzake munoita testi yacho yenhumbu toona kuti nhumbu yaivepo here kana kuti kwete handiti vanhu tidzorane uyu hanzvadzi yenyu idzokere mumba chiri kungodiwa kutsura vanhu vaviri ava kuti vagone iwe america tarisa ndakuudza kuti wakaita vana nemumwe murume nhasi uno waita vana naDouglas uda kutasira futi kuti ucharorwa nemumwe murume futi tachembera asi ndikukumbira mambo wangu kuti ari kupedzisana ndikukumbira mambo wangu ini ndichigara nababa izvi vana vari panze mambo ina ndizikana kuti mafuta anda mari mushopu mambo wangu baba vanototi vanoshanda papa vanongora mari $20 pazuva kana $15 handiti vanowana mari kusvika kuma300 pamwedzi mari yavo handize kuibata baba mari yemaloja vanotora $20 kutaurisa mary pakawiki vachitoshedza mwana vachedza mwana kuti mwana inotenga shuga inotenga mafuta inotenga iwe ndatibvumira kungakutaurisa zvinodyiwa kutaurisa tikakuwanza mumbonga murume anorunduka moyo obva abuda kutaurisa kwamunowanza ukoko kunokuurayirai dzimba uko vamwe varume ava havadi zvokutaura chamunenge muchingotaura muchingowata kuita redhiyo chii watoita rombo rakanaka kuti wabva kune mumwe murume wauya waona murume akuroora but waakuda kutaurisa mwana wakanoenda kukoreji bomira kutaura Douglas bomira kutaura kutaurisa munokuwanza ngatirege kuita huta dzinogara dzichingorira chete nai mumba munoda runyararo kurukurira nemurume wako zvakanaka izvozvo ukataura naye zvakanaka zvine rudoka anonzwa kuti ndave kudiwa anonzwa kuti ndave mumba mune mudzimai zvino kana uchiramba uchingova munhu anopfachura sezvauri kuita izvi mumba macho munogarika murume anotsveterwa murume anotaurwa naye zvakanaka murume anopiwa rudo
ndokuti mumba macho mugarike. Zvino mukagara muchingotaura mashoko ekuzoti uri kuhura anogona kuzopedzera pamwe akatobvira mukutaura kwenyu ikoko. Zvatiri kuita pano patinoda kuedza kudzoredzera titsvage pane mhosva chaipo chaipo. Zviri nani iwewe uzvichenese wakanyarara, zvibude kuti wanga usina nhumbu yacho yaari kufungidzira. Chekutanga akaita DNA test akaona kuti mwana ndewake, saka chibvuma kaya munhu test yacho yoitwa zvobuda pachena kauti wanga usina nhumbu. Murume waona kuti zveshuwa mudzimai wangu ndiri kumupa mhosva, dambudziko rake remudzimai wangu riri pamuromo, iwe muromo wacho wodzora kamuromo wesu, kana wakuda kutaura wotaurira muhapwa mako. Zvino mukangoti zvese muri kuda kutaura, zvese muri kutaura ndinzwei yezvo asvika pakuora mwoyo. Kana aora mwoyo zvodii makuchimhanyidzana nematare. Dare harina charinoumba mumba. Dare rinogona kungowedzera kuti ukama hwenyu huparare. Ramambo haro riri nani kuti rinotombowedzera kuendera mberi richitsiura. Dare rekuma vanongoti handinoda protection order. Oi, but protection order yaitei mumba yatowedzera kukonzeresa kuti musawirirane. Mati muda maintenance. Oi, but maintenance yeiri kukudzoredzera here kuti muite. Kana maona mutemo wazouya wakukupai maintenance waona kuti imi matadza kugadzirisana pachenyu. Mukagadzirisana mega pachenyu imimi mukawirirana mukatanga kudanana mumba menyu, protection order inoshaya basa. Maintenance inoshaya basa. Nekuti makugara semurume nemukadzi muchingoti zviripo ngatidye tese. Vana ngavaende kuchikoro. Arikuda hembe otengerwa. Arikuda furniture mumba otengerwa. Handiti? Tadzokera back to a normal family inotarisirwa mutsika dzedu dzechivanhu. Ngatidzidzei kudzokera mumhuri yedu yemuchivanhu yatinoziva isusu inoremekedzana ine rudo. Tiregere zvongomhanyisana kumatare izvo. Kumatare hakuna chakuno imba munoiumbira muri pakati penyu mimi. Ndikumbira kuti sangane musi wa26 July wandataura mundiunzira maresults andakumbira. Mazvita. Matenda.